mama. Unozotika ndakagara kuudza kuti ndikagara ndisina kupedza simba rangu. Simba rangu nechinzwa simba nejinja zvakanyanyisa. Nechinzwa jinja rakanyanyisa. Saka kana ndikagara ndisina kuita basa simba rangu rinofashukira nenda nyanya nenda garisa. Simba reko namene. Kuita basa garden. Alright. Saka chanetsa chiko ndaona pane hosipa biri kumuda kwedzana ndimeashe. Ndida kusima maonyeni. Ngoye chando guys. Amungofanira kuramba muchitenga zvinhu zvese zvinokwanisa kurimika. Yadhakakura kuseri. Saka chanetsa chimanje nechinje. Poitwa sei? Badza randa nchishara ndiripo iri. Ndakadyarisa muroyo. Rakabhenda. Saka murodara riri nani? Ndikuda rakanyatsorodza. Saka vatadza kuti ndina nobadza nguva yese mari ungosina mari. Arikutozvitaura izvezvi. Ndizvozvo aiwa nditozvitaura izvezvi sisi ndosina ndikuvhunzudza tadabadza. No, it's okay. Don't worry, kana ndozvipedza don't worry. Mira ndogadzirisai. Ndogadzirisai hapana chinonetsa. Kana ndaya kudai ndogadzira zvese zvikunetsa don't worry. Alright, pakanaka nemasvisvo. Aiwa pakanaka. Ndingachinetsa mondudza. Iwe nyangwe isire badza nyangwe ichi munokondudza. Vataure zvinhu zvacho. Wanokanganwa. Si munokanganwa, mune hanganwa. Ndinotaura. Notaura ndechekuti ndikuda mari yemusoro kuruka musoro. Zvimwe zvisi hazvina basa. Aiwa handizvozvo. Ini tirega ndichikusiyaika. Handiti. Alright, aiwa. Alright sis. Rega ndimboona. Ndiramboona chaka hameno ndovhura here bhegi rauyanya nadhan. Nyamazvisvo. Ngotobata zita rangu. Saka muri intelligent makadzidzira. Aiwa ndakazogumira hangu munzira. Ndakazogumira grade 7 jet. Ndozita rabamukuru Dhani. Alright, aiwa. Ukatoona ruri rangu panza pakona ndakatonyora kuti Dhani. Aiwa pakanaka bamukuru. Hatiti. Alright, apa musoro ika. Alright. Yeah, that's fine. Ndokuita kusirembregeza. Ndovaisira. Mati ndisori ndakutaura nemilakamira. Waigadzira mbregeza. Hatisi mbazva. Ndovaisira mbregeza. Ungotora sipa zvese zvingori bedroom kwako. Enda bedroom kwasungunuka ndosvika bedroom kwako unotora zvinhu. Ndinongo magirisi china. Ndichinjembedzo. Handisire. Alright. Unotora sipa kubedroom kwako. Sungunuka kuenda bedroom kwako zvako. Mamaka andiri kunyepa kubedroom ndotya hangu. Aiwa. Mutoona ndakasvika hangu ndichipeta mbatya dzadziri muwashing basket ka asi ndakanzokuremerwa chokwadi. Aiwa enda kubedroom sungunuka enda kwa. Unotora sipa kwako. Urusvika kuti unooneka nyoka here. Kana wapiwa goahead kuti enda. Alright. Saka kuri kuti bhegi ranyamashishwa ndovhura hangu here ndiwachembatya kana muine dzimwe tsvina. Aiwa bhegi wachazobvisa vega vakuzanza kasvika. Timboita zvekuti vagezi chete. Aita basa ka. Alright. No, that's fine man. Alright. Takanzana ngomusikana iyi. Anonzi Yochidzo. Aiwa, esara bichi rakamurova. Strong rural background. Achiri nechibharanzi chacho. Chakanyanyisa. Kokuzopfeka bhutsu. Masvuta zika asi masvuta zebhora. Aiwa. Anzi bhutsu yakasirwa nasekuru yake ndenhaka. Ndo yakapinda naye mara. Ndiye yakapinda naye. Unomukumurira andiunza kuti sisi unomukumurira unombawo zvibhutsu. Kana ndo tichatsvaga mari nogona sanompasa kuti ambotenga hembe tacho. Hembe kanganwa zvenyu. Kowa. Makanga zvamakazotitira paya. Hembe. Nditone zvimauniform zvandatonomutengera izvezvi. Unotema. Nyaya dzekudhara idzi ndidzo uchiri kuda kuti uchengeta nanhasi mumwoyo idzodzo. Apo uchipedza ipapo uchitoenda kuchenja. Unoona bata chirudzipa. Kana uchengeta chinhu mumwoyo zvokudaro. Hazvibude mumwoyo. Ameno. Meno chero nyangokomba uvhurozi nyangokomba wekisuti ameno. Ndotomutsvagira zveuniform. Ati ndionoswera naye panapa. Utondipawo mari yacho totonotenga mauniform. Ndoda kunotenga mangwana chete. Kudzvanyirira munhu chako. Chokati mukore uno ungasiri kupa munhu uniform. Kwemeni muri kunetseka naye pekuti apfeke uniform. Uda tapfeke hembe dzake. Ngapfeke hembe dzake but mutsvakire hembe dziri naniwo. Kana asina mari unogona sanopa mari ndichana bhuku. Ndati ndindomutengera mauniform. Ndazinzwa. Ndotengera hembe. Ndopamunozojola nawo vasikana. Zvamaketa last time. Kujola kudiko. Even nyangu akapfeka worksuit, nyangu akapfeka dress, nyangu akapfeka uniform. Kana munhu akangoda ngojola chete.
Why don't you say that? Pani wewe yanga akandipa miedzi. Why don't you say that? Miedzi we. Yamunotendera miedzi. Munhu wenyama. Zvaka zvatondiedza wekongo. Endo zvamunogona izvozvo. Ndati ndimune nyama matouya. Tasa mvura yangu. Kutaisa mvura. Yauchidza unotarisira mvura. Ndimukadzoure. Nemubva mangu yapana pamangori business phone. Sha. Hamuna kana ngori tombokommunicate kana tombotaurawo. Totaurawo mwana. Asi ndakutodzokera. Iwe unoziva ndinga chidriver rori. Kana ndichava marori time yekuenda paWhatsApp ndiona. Izvozvo ndiri kutona mamessage arosvika kuma 3000 message andisina kupindura. Aiwa kubva mauya hamuna kana nyanini. Mungori business phone. Chibondipewo phone iyo timboona zvaiko. Tone phone. Aiwa ndikuta phone. Tone phone. Waraonesa nini manje? Phone ndiani kuzotore. Phone ndiani kuzotore. Take password. Password. Lautsvaga zvandatsvaga. Je. Waraonesa nini manje? Password. Moti boda tibhoda mufuka chite zvanenge ndita. Saka phone ndiona ule. Ndakuna sikana kumomo. Ukaona nadi? Ndakutona ngazana. Wanzana ndimune musikana. Ndati ni anthu kuzvikudira ndise password. Ndokumamisa phone yoni manje. Ndekwanya. Apanya oni kalota mapana. Apanya oni. Wakati kamera komeko ndo wakakujaidza. Wakati ndizo kamera.